wari kupfeka zvese nekuparidza, asi regai tipfuurire mberi mukufamba nezviwerengo zvedu. Tichavhura kuna First Samuel chapter 17 verse 4 kusvika pa7. Tozoverenga verse 16 yacho, tozobva toenda pa32, tozotora 37. Saka tichati 1 Samuel chapter 17 verse 4 to 7, verse 16, verse 32 neverse 37. Tichazoenda kune Efeso, Ephesians zvekare chapter 6 verse 10 kusvika pa verse 20. Ephesians chapter 6 verse 10 kusvika pa 20. Ndozviwerengo zvedu zvandichawerenga. Regai munguva ino titangise kuwerenga kuna 1 Samuel chapter 17 kutangira pa verse 4. Zvino kumusasa yawaFiristia kwakabuda imwe mhare yainzi Goliath. Kureba kwake kwaida kukwana mamita 3. Akanga akadzika ngowani yendarama mumusoro make, uye akanga akapfeka chidzikatiro chekurwa nacho chamabaphe endarira. Chidzikatiro chomundarira ichi chairema makirogiramu 57, uye akanga akapfekawo helmet yendarira, uyezve akanga akasungirira mapatsi endarira pamupimbiri. Ane mhuru yendarira pakati pemapfudzi ake. Verse 16. Zvino muFiristia uya kwamakumi 4 amazuva aiuya mangwanani nemanheru kuzodenga. Verse 32. Dhavhidhi akati kuna Sauli, ngakurege kuva nemunhu anopera mwoyo nokuda kwake. Muranda wenyu achaenda kunorwa nemuFiristia iyeye. Verse 37. Dhavhidhi akabva ati, iye tenzi akandinunura pakurwa neshumba nepakurwa nemhuru, ndiye achandinunurawo kurwa nomuFiristia uyu. Waefeso chapter 6 tangira pa verse 10 kusvika pa verse 20. Pakupedzisira tinoti kwamuri, simbai kwazvo muna tenzi, simbiswai nemasimba ake pachake. Pfekai zvombo zvose zvamunopiwa naMwari, kuti muzogona kubirisana namazano aSatani akaipa muchirwa nawo. Nokuti pakurwa uku patinofanira kuita,
hakusi kurwisana nevanhu, asi tinorwa nemweya yakaipa inogara nechepakati penyika. Naizvozvo torai zvombo zvenyu zvamunopiwa naMwari, kuti kana zuva iroro rakaipa rikanga rasvika, muzogona kudziwa, mugoramba makamirawo. Paya pazvinenge zvanyanya, muchizopedzisa basa rose, mangoramba makangomirira. Naizvozvo makagadzirira chokwadi, ngachisunge chiunu chenyu sebhande. Kururama ngakuite nhoo inodzikatira pamaditi enyu. Mashoko akanaka orugare nokuparidzwa kwawo ngawe neshangu, ngawe seshangu dzamunopfeka mumakumbo enyu. Kana mapfeka izvozvo zvose, zvino munozotora kutenda, muchikuita nhoo huru yamunogona kudzimura nayo misewe yaSatani, ine marimi omoto unopisa kwazvo. Zvino munotorawo ruponeso kuti ruwe nguwani yamunodzika, uye munozotorawo shoko raMwari sebakatwa ramunopiwa naMweya. Rambai muchingonamata nguva dzose, muchinamata muMweya, muchinamata zvokunamata zviya, muchinyengetera. Naizvozvo garai makangoti ngwa, musinganeti, muchinyengeterera vanhu vaMwari wose. Ndinyengeterereiwo ini kuti ndigosipiwa simba rokutaura pandinenge ndashama muromo wangu, ndigodudzira zvinhu zvakawanzika zvemashoko akanaka aJesu. Ndiwo mashoko akanaka aJesu, andiri nhume yawo yakasungwa nengetani kuti nditaure zvinhu izvozvo sezvandinofanira kutaura, ndakashinga uye ndisingareti. Mwari akomborere chiverengo chake nekuti chinoenda. Amen. Regai titende Mwari nezviverengo zvauya pakati pedu. Mai Nyamugama ndodayira wari muno mungati namatirawo. Kuna Mwari Baba vakatendeka muzita raJesu, tinoramba tichibva pachigaro chenyasha Mweya Mutsvene waMwari. Tinoramba tichikutendai Baba nokuti muripo pakati pedu. Tinokutendai Baba nokuti mune shoko ramunoda kuti tinzwe Baba. Tinokutendai nekuti mamusikidza murandakadzi pamberi pedu kuti adudzire Mweya Mutsvene zvamamutuma. Tinonamata Mweya Mutsvene waMwari kuti tizarure Jehovha mwoyo yedu, bvisai kusindimara kwose Mweya Mutsvene. Tiri kuda kunzwa kutaura kwenyu Baba mumangwanani ano. Tinonamata shoko ramunodyara Baba pamangwanani enyasha. Tinonamata zvose zvamatuma murandakadzi Baba azvidudzire, awanikwe Baba ari kungozadzikisa Baba zvamamutuma. Ndinonamata nekuda kwezita raMambo Jesu, nekuda kweiri shoko Baba, vanorwara ngavarapwe, vakaremerwa Baba ngavawanikwe vari kurerutsirwa mitoro Baba. Ndinotaura Baba dzikinuro yenyu Baba nekuda kweshoko iri Baba. Tinokutendai nokuti muchataura kunesu, muchazadzikisa Baba zvamuri kuda kuti tinzwe mumangwanani ano. Tamirira Baba, tatiwira, zarurai mwoyo yedu, mumire nemwana wenyu. Piwai mbiri kubva zvino nekusingaperi. Amen. Amen. Mangwanani ano regai ndipe kutenda. Kutenda kwacho kwakazara nekutoshamiswa kuti ndatoa pano.
ndakaita dambudziko namufundisi kuramba wari teki kudai neni. Ini ndikati Revka, inini nguva yacho handimbotoioni havo. Revhu wakashinga komana. Saka waramba wari teki kubva ndambozonga ndakanga ndisamadhetsi ekuchiti ndiwaisire pendaifungidzira kuti apa ndo pendinowana mukana. Ndobva ndanyora ipapo ndone munhu afona ati zvabva nepi izvi. Inini ndati zuva rangu ndeiriri ndore ndiri kuda iri remandisira iri handiro. Ndikati ndopa nemukana ipapo zvikazi ini ndine mukana apa. Ndikati saka ndakakanganisa kuzwa here. Pandaona kuti ini ndini ndiri kuda kuronga tunhu twangu kuti tufite zvendiri kuda. Uyu mufundisi ane zvake chaizvo. Saka ini pakaita makwikwi namufundisi. Tagofocha iyo yekuti ndakanasa kuona kuti akomana pane unozi chandagwinyira. Chandagwinyira chaiye kuti kana atotanga nyaya yake hauipedzi. Izvozvi ndakamira pano ndingadai ndiri kuBarrington. Wari kuziya zviriko wari kuzviziva. Ndokwendaifanira kunge ndiri. Saka ndati ndichazopa apology kana vanhu vanasozondishaya chaiko. Ndiri kufunga kuti foni yanga iri kufonwa apa haisiye ikoko ndibatsirei. Pasina kumira mushe nenguva idzi. Asi chandiri kuda kutenda Mwari ndechekuti ndatova pano. Inini tsika yangu ndeyekuti kana paine kwendinenge ndiri ndinochitomboswicha kwese uko ndototi ndatova pano nekuti ndozvatovapo. So ndiri kufara kuti ndatova muno munyasha dzine musoro wenyaya wetanga tiri kutongoimba kumba kwedu, nekuti kumba kwedu uku kune kamainini kangu kariko kadiki kamwana kehanzvadzi yangu kanongoti kakangondiona ndichipfuurawo ndichienda kwendiri kuenda kanondochemera koti ndiri kutoenda nemi. Saka kakauya kumba uku kasina kana nehembe dzekuchinja kandochemera ubva ndandokatora ubva ndati handii. Kamwana aka kanozi Victory. Saka ndaizoita zvekuti ndikakaona ndikati ndokathimuka chokati. Ndokathimuka choiko kanga kathimuke sangano. Saka ndaizoti ndikakaona kachimhanya mpaka kaita sei ndikati Victory City. Ikokotero masure kakati Victory City. My name is Victory City. Ndikati hey. Saka kubvira nemangwanani kauya kachindimutsa. Ndikati what is your name? Zvikazi Victory. Ndikati Victory City. Ndikati ndoka thimu yacho iko kakathimu iko kaka. Saka ithimu hombe yanga iri kunditirawo zvakanaka. Kauya kumba kamainini kakuikako. Ndimainini zviyanditika. Zvona chakunetsa. So ndiri kufara nekutenda Mwari ndichipinda muzviwerengo zvetapiwa naMwari zvetakatojairira tichiti tikanga tazviparidza tichibva tanzwa tichibva tafara. So inini ndangouya kuti wedu weka ngoma ndiyo waparidzi wakavhura nhau yaGoriati naDhavhidhi wakaparidza. Ndopatori nenyaya yacho hapana ndiDhavhidhi naGoriati waripo. Nyaya yekupfeka zvombo zvekurwa nazvo takatozvitaura tikatozviimba tikaita sei. So tiri kuda kufamba Mwari wari mubatsiri wedu tichingoramba tiri kuyeuchidzwa nhau yekunamata Mwari. Idzwa wakakurira Mwari unadisa
Inzwaiwana mai pano. Nyaya iyi yemutambo uyu aina kuchipaba. Kagemu akake takagarira panapa kudai izvizvi akana umbochipaba. Ndiyo gemu iyoyi yaya yakanga iri kusangana nayo wana weIsraeri. Wachiti mangwanani ngwanani wari mumatumba mwawo wari kuzwa Goliath ari kudaidzira kuti mbwende dzewanhu mastupid manheru anouyazve mbwende dzewanhu ane nharo ngaabuda garai imomo nekuti ndinokuranga zvaimwese mastupid odzoka wari mumatumba mwawo wakagara kudaro waizoti wakati dongorere kudai chawaiona zvipfeko zvakapfekwa imi 57 kgs yahembe chete kuti kana akada izvizvi nezi 57 rake kudai zviri mukati ma57 kgs dzakapfekwa vanhu havasi kutombozviona 3 meters kudai kukuti to kwenda wakangoti dongorere kudai kuona chidzikatiro chezindarira rakapfekwa rakaita kunga zimhuka so rakagadzirwa negold nepaditi pano rakati omira kudai kuku bwende imimi bwende muri mumatumba kudai ane nharo ngauye pano nyaya yacho iyoyi haina kuchipa bai bati isina kuchipa kudai pana akaikurira inzwa ikakurira
Jesu. Hondo ndikufamba nayo hangu tichitora nyaya nemusoro wenyaya yendagadzira ipopa kuti why should you stop just because the devil gets on your way? Why should you stop? Vasikana vari kupfeka nhasi vatendi vaJesu vari muno wana baba. Why should you stop just because the devil gets on your way? Why should you stop? Dimagataura nyaya ye victory is certain. Yeah. Iwo uri kwenda. Why should you stop just because the devil gets on your way? Kanari Paula anobva ataura kuti makambenge muchiita zvakanaka wewe. Makambenge muchiita zviro zvakanaka. Akazokudziwisai kuita zvakanaka ndiani akazokudziwisai rwadza kuti izvozvizvi muri kuda izvizvi kuti nenga tura nenga bati kuti mazuva mairi matatu takuona imati kwenda kocho makutoda kuita kuteya kungakireni ichauya kuzokusimudzai. Why should you stop? That's because the devil gets on your way. Amen. Oh no. Mukurumbira wemadzibaba ake waita kuuna kudai wari mumatumba kana enge ya timetable yekuenda kunoita fechi zvinoda kutariswa kana zvekudya kudai enge akutosetwa. Wakakura munguva yehondo wanozviziva kuti kune nguva yakanga yakuzi kune curfew, mwaita kupiwa mahours ekuti munofamba nguva dzakati nekuzvivharira nguva yakati. Ndaona sekunge Goliath akaunza curfew pakati pevaIsraeri nekungouya achipinda achibuda. Wana vaIsraeri vamucurfew nenyaya yaGoliath. Ari kuuya zvake akapfeka nhumbi dzake dzekurwa nadzo. Nhumbi mukupfeka umu mune neinfluence wasikana. Mapfekero ako ane influence mukupfeka umu. Kune influence hombe. Unogona kutoziya munhu nekamupfekero kake. Kuti zvemuri kuvaonawo vanoita kunga hendi wepachikoro pano. Yorobasa! Ndiwo hendi yawo wepachikoro pano. Hazvimbokutoreri kuwa kusiya munhu
chikonzero nekakupfeka so. Amen. Munhu apfeka so unotozviziva kuti kwakunanga kupower straight. Hapana kuri kumbwena. Power. Kupower kuri kuendwa uku. Kamupfekero aka ngeke kupower. Amen. Wari kuenda kuground uchibva waona kuti kuenda kubhoro. Wari kuenda kwavari kuenda wazva. Amen. Hazvibonetsi kana vanhu vari kunza wagwechecha. Wasiyei wapfuure waende kudai. Ngavaende zvavo. Goriati apfeka dzake dzekurwa nadzo. Akaritonga pasi rese zvaro. VaIsraeri wakauna vari mumatumbu. Zvikasvika munzeve dzaDhavhidhi ari kumafuro. Kuti vana baba vakefyu vaite hondo. Vaita hondo. Yei! Zvikazari kutuka. Nana Mwari wenyu wemunonamata iwo. Ari kutuka. Hey Jehovah, hey Jehovah. Upi wacho ngauye ndakuraka shai mwese na Jehovah wenyu wacho. Bati Davhidhi anoti chanda kusimukira. Handisi kusimukira na madzibaba ekumba kwangu. Chanda kusimukira. Handisi kusimukira wamwe wanhu. But the fact yakuti wabata pasingabatwe. Wabata Jehovah wangu mupenzi. Akinorarama naye. Ari kuna kumafuro neni. Atiita kuti nemhumbi dzese dzindibate. Kana abata, paabata, abata Jehovah mupenzi. Ndiri kunomuratidza kuti wabata mukuru abatike. Anoita kuendawo setsika yekuti haungandozosvikiwozvo usina kutaura nemukuru kuti wedu tapinda. Unoda kupindawo uchitaura. Davhidhi anopinda. Anoenda nekuna Sauro. Sauro anomutaurira kuti atariseka munhu kacho. Kahafu mita. Pa 3 meters dziri kupaumba dziri huko. Atariseka munhu kacho. Hakana kana nhumbi dzekurwa nadzo. Mukanatso iwerenga yese Davhidhi anoita zvekupfekedzwa. Nhumbi dzekurwa nadzo kuti pada dzingafita. Ada kuti fambe mastepi mairi matatu. Hazvina kujairika. Zvikazandine kudzijaira bwedzi. Kune vanhu vari kupinda muzviro zvawasina kumbobvira wakajaira. Kuda kuita kunge kakumecha so. Kunge zvinoda kumboti zvifite okuita muKristu. Amen. Kuti kana ndikanga ndisinawo kupfeka wasikana tobva ndaite fish out of water ndongasara ndega wadikani wamwe wakapfekawo regai ndindonyeperawo kumira. Idzi hadzipfekwi bedzi. Zvekunyepera. Rimwe gore rifaniso, very interesting story. Sekuru ihamengu. Totombotaura indakatomboto naiwe. Makazopinduka dini. Makapindukire. Tiri kusangano kuyambeo. Mudola anditsveka kubva aenda. Ndobva amanikidza vanhu kuti ndipfekedzei. Ndatomira ndipfekedzei. Kumubvunza ikoko kuti makapindukire kumuona ane uniform.
nazodza vanhu kwemwakapindukira because kuno wachashama kuona ima amagamba kudai chokwadi wakatopfeka ndiye mwakapfekedza indakaobvunza iri kati mbuya mwakapindukirepi saka aita nharo kudaro kokuwana wakati ipai zvipfure pfekedzai uniform yo zvipfure saka apfekedzwa mwedzi 3 down the line wakauya kumubati wechigaro ini ndandisi kumboona zvichindiitiraba ndiri kuita kunga ndiri kurota vana mbuya Lydia Chimonyo wakandomira mubedroom mangu wari kuchema aiwa ndiri kutaurira ise true story ini handisi kutomba kunyepera izvi haisi fiction bai fiction fiction bai wari kuchema wakandomira mubedroom mangu waine uniform yavo wachingochema ende kwaaitaurira kwachokoko tasangana pane the right my bige inokutaurira straight handi kunyepa bai because zvimwe zviro zvetinoita tinofungidzira kuti pamwe tinondoita handi nhumbi dzagoriati bai ndobva anzi chidzokera kumba kwako unamate zvekare ubvunze kuti ngei uri kumbochemedza ruwadzano rwekutanga uri kumboruchemedzerei ende pamwe pacho zvinogona kutobata kana nesu kudai kukurekai kutaura paine wamuri kutochemedza wakatanga magamba eruwadzano muchiwachemedza neuniform dzemuinadzo kumba kwenyu dzimwe dzacho dziri kutopfekwa pano nokuti DS wauya erabasa kumba chaipo chaipo dzimwe dzacho dziri kutopfekewa pano pamwe kupfekera parufu kuti tione pekusi kubate makenduru takabatira mwedu wasikana tibatira mwedu batiri wasikana timubatiri zvine petendi manakiro azvo chinjanai vasikana chinjanai vei vamwe imupe vamwe batirei mwenyu wasikana batirei mwenyu wasikana kirei beru bedwe vasikana maisadoni taurirei vamwe kuti waite zvekundochinjana tichindotenderedzana muchidaro izvi zvine peteni yazvo izvi zvine peteni yazvo zvine manakiro azvo asikana ndo mapfekero atiri kuita dzimwe dzacho nhumbi dzekubva nadzo kuti zviite kastairi zvitinakidze nemapikicha atibude vasikana chinogaraiwa tichitaiwamwe vasikana vazvita batidzaira dzima kenduru zvinge zvinonakidza so kupedza nyaya yangu iyi yambuyongwi vakasvika vakadzoka akagara zvake akanyarara akaiginowa kuchema kuri kuitwa newakatitangira ruwadzano zvikanga zvoitikika pamwe pacho kuti muzvitaure kuti it's your fault kunge kupenga zvimwe zvacho hatizotauri hedu sevafundisi vazhinji vanobva vanyarara unondosvika vachitinga tinamati wasikana bedu wesori but dambudziko rawapindana naro kukutaurira kuti iwe denga rine richamu haitangiri kumuswara uko baba imwe inotanga tiri pasi pano mukomana akandouyo hake vamwe baba so akangoita chikurukuru so akandodaro daro iwo ati ndichambopinde mutaundi ndimbonotenga kushopping ndobva wasvika kukakomana kakuru kana meyaripishe zvikazaenda kutaundi kobatei zvikazi hatoenda kutora zvikazi ndandiri kuvamirira ndakawamirira kuda izvizvi unsabadza ndisakure zvangu gadhini riri misora iyi
Mwana akati baba mnina auya papa. Endisingaziya ari kusakura. Muombo wekutanga wapera wati 2. Wechipiri mwanangu ndiri kufunga kuti ndikutume kutaundi. Omari. Enda kutaundi uko. Unotenga chakati koko. Ukatosangana namai mubve matouya. Takakumirira ipano. Mwana kukombi kutaundi. Mudhara wasara ari pamba. Anoti kumotikari kama. Uya ine rori. Tilode zviro. Imba yakavhurika makindi apiwa. Masofa. Mibhedha. Mawardrobe. Zvese ma-TV. Imba ground. Motikari kuti. Kuzosara kutanga ndimai kusvika. Uripi mwana? Imba iri ekuti. Mwana uripi? Imba iri ekuti. Kudzoka mwana. Zvini zvaitika pamba pano? Akati baba mnini. Wepi? Amendo baba mnini kai. Denga rine nyaya dzaro. Amen. Dzatinoda kuti tikanga totaurirana nedenga pano. Nhumbi dziri kutaurwa handi dzaGoriati baidzi. Amen. Dzekuti kana tikanga tati isusu tapfeka kudai kukudzinge dzepadisplay. Davhidhi akati handitukirwe Mwari wangu. Yes. Handitukirwi, handibatirwi Mwari wangu. Munhu ari padisplay zvake nenhumbi dzake dziri padisplay. Yeah. But when you've decided to sit, why should you sit down? Why should you stop? Just because God yatango uyo kundopfura nepenyu papo achishauta ari kokoko. Mai Chitsiku. Ndokuti akashai mwese nevana wako pano. Amufuma kabudirira. Apana zvemunobudisa. Why should you stop? Just because God yatapfura nemusendiraini yekumba kwenyu. Ndambobata hangu yenhumbi ndacheta handizvozvetati. Amen. Venyu chaidzo muchadzidzwa kwetiri kuenda. Kuna Efeso uko kwetiri kuenda. Ndokune dzenyu ikoko dzekupfeka idzi. Ama 57 kg ayasiyana inawa. Asiri yenyu bani. But kune wakadzipfeka hembe idzi. Ama 57 kg zehembe. Muchachi munadi muno ma 57. Muchifunga kuti munawo ma uniform akafanana akasiyana muchaona kusiyana kwacho. Imimi mkanga muri kuda izvizvo hamusi kupfeka ma 57 kg ba. But kana mkanga mwapfeka kudai muchafanana. Mwari ndiwo anoita distinguish kuti i 57 kg. Iyi nhumbi yekuwanayo iyi. Ngowani yariponeso iri pano iyi. Inzwa. Waka. Nekuti ya 57 kgs yakapfeka inozvionesa yega. Hairwe, haikunde, but iyoyo yengowani yeruponeso.
Why should you stop? Just because the devil gets on your way. Adimire chikodzero panenge wanieriponeso iri mune. Davhidha apfekedzwa dzaSauro anozvizwa kuti yakangofana. Yakangofanana yandiri kupiwa iyi neye 57. Akangoti mastepi mairi akati handira kuzvijaira. Kana zviri izvizvi handira kuzvijaira. Kwakuzviti pasichwe kwakutotorapo chivhiri nacho chivhiri chake kuenda zvake. Wanotaura vanoti iye mukomana iye Goriati mwakazwa kamuchinjiro kacho kuti unoendepi kadi kari kuuya kuneki kuzorwa nini kuti ndikupe kushiri kumagora kuchiita zvekudini. Iye akada akati ndozvo munenimo munhu ndokunenge wanieriponesa. And I am advancing. I will advance kunewe. I will advance. Ibvouza kune ari parutivi nawe kuti advance. Why should you stop? Because the Goliath gets on your way. Munoziya na Goliath ari kudzipa kwenyu. Vana Goliath vanopera. Wakati wakanga wouya zvavo. And hanzi rinenge riri kuita kuremba kuti tenga zi 57 kgs zihembe chete. Amusati mwaona zvimwe zvachoba. Zvichireva kuti anga ari katakura more than 100 kgs dzehembe. 100 kgs hembe yakapfekwa pamunhu. Zi 3 meter tall. Ngende. Bati mutendi. Achitarisa so kudai ku. I will advance. Kunewe Goliath. I will advance. Handimire. Handidzokere kumashure. Kune vazhinji vagara so. Ukavabvunza kuti muri kugarire iwewe. Ndibvunze hero basa pano kuti wati wanga uri kumba uri kugarire iyo uchiita nezvei. Hapana kana chiri kugarire. Asi wakandogarira Goliath kuti andokushaudha mangwanani masikati nemanheru achikushimbisha masikati nemanheru. Hapana chakagarirwa. Hapana. Dai kuri kutaura na Goliath kune hope asingaperi. Hallelujah. Asingaperi. Hope emunoti nini munhu unotadza kuuya kuchishanu. Kuchishanu kutadza kuuya kuchishanu nekuti kunext door kwako kune amuka mangwanani akaita kunga weather report. Asi kuda kundotaura newe chete. Pewamuti mangwanani angoti rako BP kubva ratokwira zvekutadza kutoda. Amen. Ero basa. Ratokwira zvekutadza kunamata. Mwari ngawatiitire zvakanaka. Amen. Nekuti kudenga kunoendwa. Oh yes. Miedzo iriko inokundwa. Chii chisingakundikiri? Chii? Rimwe gore rinobva randinakidza rimwe gore. Ndichine kamwana kangu katokotoko. Dai baba vangu anga ari pano dai tiri kutoseka nyaya yacho. Tati ndiri kuenda kubhikita pasi kuChepiru. Ndokwetiri kuenda konama. Ndoda kutaurira vanhu anoti kana atsamwa anodambure makumbo kudai kuku. Saka tiri kuenda pasi kubhikita pasi uko konamata uko. Zvikazi muri kuenda nguwai. Ndikati 12:01 tinenge tatosimuka takutoenda isusu. 1
Sure. Siri, motika inga uli. Kundipika. Ndindori kuzeya ndiripo pambapo. Ndirundo zeya ndiripo pambapo. Asi madhara iwoya ane madzimai ari kuda kupfeka. Pamwe pacho panoita miyedzo yekuti inomboti nzve kudai. Iti amena ana baba. Wanoti mai vaya vanenge waenda. Ina nditauri izvo zvekumarai ndotaura zvekumba kwedu zvakamboitika. Wanenge waenda mai vaya. Saka nhasi pamba isiya jabula. Tosara tikaita siya jabula. Saka dzakauya mwani kamwe kamai zviko katoko karimo. Pindei mugeti. Indotogashira zvese mazuva ese baba uya baba. Wanike munhu kuti vese motikapira. Kuti ndini arikusika mai akubhikita uko. Ini ndikati amira ihe. Kautumira. Pindei mumba. Muri right. Asi zvimati muchiuya henyu. Inini ndanda kutoda kuenda. Manji unoyu. Ndanda kutobuda. Kubuda. Muchabuda kwedepi. Uyo kusanga. Ndakati mangwana ati makuseni ndasvika. Ndakasvika vanhu vakati uyo uri uko uyo uri uko uyo. Wakagara. Ini mangwana nani we. Mangwana ni marara zvakanaka. Marara ere vanhu we baba kano. Era basa. Uko bedroom. Kune hope dzesangano. Kune hope dzesangano. Magumbezi. Mukutukutu. Yeah. 12, 1, 2, masikati hope dzapera nzara yaruma. Wanike vanhu vakandogara umwe uri uko mwaru. Zvikasi nai amuchiuyere mukatitaurira. Ndikati chinyi chetude kutaura pakati penyu muri wairi. Ndotaurei. Zvikasi makati zvezuru munozobve kusangana mozouya moti atiresa. Munouya mozoti atiresa ndakamusana. Munouya mchizoti atiresa ndakamusana. Baba chitsiku ndakamusana mukazokwa atiresa. Ndikati handina kana atiresa yekukupa iba handina kana imwe. Adrese ndinayo handina kana imwe. Vakamati kuti ndozvindakataura zviya handina kana imwe. Saka waenda agere ndikati aiwa ngaende akasununguka. Handina kana adresi. Why should you stop? Just be therefore. Get on your way. Hey baba ekwanguyo. Hey maye kumba kwanguyo. Hey mwana yekumba kwanguyo. Why should you stop? Just be therefore. Get on your way. Why should you stop? Why should you stop? Just be therefore. Get on your way. Why should you stop? Why should you stop? Why should you stop? Just the devil gets on your way. Yeah, kutakukatirana musha. Mwana yekumba kwanguyo ndiye ari kunditadzise kunamata. Hey, baba yekumba kwanguyo ndiye asonditadzise kunamata. Hey, mai yekumba kwanguyo asonditadzise kunamata. Why should you stop? Just the devil. Why should you stop? Kubasa kwanguko. Wanditadzise kunamata. Hey, tadzisaiwa zvakaita nedzinzara kwedu. Randitadzisa kunamata. Hallelujah. Aya. Kondo. Zese zebima. Zise. Aone. Yeah.
mushando kundokwenya musoro baba yekumba kwangu asi kumbofamba zvakanaka bakumba mai yekumba kwangu asi kumbofamba zvakanaka hazvitadzisi munhu kunamata paizvozvo hazvitadzisi munhu kuziva Jesu izvozvo Goliathi uri kumba kwangu yapo mzimu wekwediyorinani Yarabasa. Apana rinani. Goliathi uri kwangu yapo sikumba muziva kwangu yeyo kwangu wakaita kugara nemasero Goliathi kutidzi David anotaura kuti iko nekuti wabata wasingabatwi pana mari pana mwari wangu Hallelujah. pane mukristu unofanira kuti shuzo no shuzo saka ndaishizoti inini kwangu inini kwedu yona baba yakwengu yo ndungandauzoseka saka pepe zvakachizodini mamuchita sei kusvika kwakuri kukura kana komana kukura kati kukura munhu kana achikura unokuita zvese zvese zvakukura kukura kwamwe vanhu pakutadzisai kunamata sei mbuya kukura kwazukuru wenyu vachiita zvavanoda kwakutadzisai kunamata inini baba ndopera iti ndakabva naye kure kure pamurambira Urapinda. bakuchata kuchatira Satani kuti nje muzukuru wako undomuchatira Satani kuti nje ngekuti watadza kupfeka nhumbi dzekurwa watadza kutsvaka dzako nhumbi ziri kuzi chipfeka iwewe usashupika ba iwewe na Goliath unamudini Goliath Hallelujah. Peter wekumba kwenyu Martha wekumba kwenyu anetsa aita Goliath unamudini teka dzekurwa nadzo iwe kana wapfeka dzekurwa nadzo chete iwewe chimira uone zvinoita Jehova mira uone denga zvirinoita so rinokurwira Hallelujah. kwete kuti munhu unoti kweda mumatumba kweda kuti kweda vanhu vokutumira kuruku maturupusi nematurupusi ewatungamiriri kuuya kumba kwako Yarabasa. kufambira iwewe chete chete kungoti chimboendaiko kwababa chiwocha imboendai vanenge vakati nerwei Trupu. mufundisi akati ndakambobveyo mufuke zvendakataura nawo ini 3 hours ndinawo zvinenge zvaita chairman akati ndakabvawo madivhaisi akati nesuwo tiri munzira kuenda iwewe chete chete ndigoriati rudzinyi yeyi zvikazipfekai dzekurwana manje inodzikapfekwa kudai ku unozoriona simba racho zvirinoita indaita kudada inini chibva ndaita kufamba kuti chiiko chinondiparadzanisa nerudo rwamwari chinyi chinyi ichocho chinyi kudadirwa here kudadirwa rimwe zuva ndakanga ndiri kuzwa wakuru so wakuru wesangano mukanga mwazwa wakuru wesangano wanenge wachifanira kusimudza so kudai mangwanani zvikasi tiri kusimuka kutenda mwari kuti nini nemagetsi angu anombodzimwa asi chiri kudzimwa ngezesa aibva anatsa kuoneka kuti apa pamba pemuromba adzimwa apa
pakabakapo wanayo mari yemazono yakanaka unoti kana iri mita ukangoona akupera unosia ekungobatidza chete. Munhu wese wasiya mbichana fika ine moto wasikana fika ine moto asi magetsi akabaka zvinoikarai bhazi dzimai haparipo haparipo saka iwo wasikana wabva wasimuka pangu papanga pane gore rese pasina mamagetsi zvikazi ndiri kutenda mwari yasikana mangwanani ano muri kukorwa nhasi kuti ndioneiwo zveini shirikadzi kudai izvizvi kudai shirikadzi ine magetsi asi wana zvimbo wese wane varume ava kudai hawana kana magetsi hawana kana magetsi vanhu vangoti madziso dzoo kumashure kunditarisa kuti uri kuzvizwa zvasvika here pamwoyo wanatsozvizwa chaizvo chaizvo kuti ndiwotaauzi hauna magetsi inini mumashure mwegumbo kuti kudai kumhanya kupurupudzi kuona mati kuti mwari tiri kukutenda ndiri kukutendai kuti mwandipa urombo kuti nashirikadzi dzishinge shirikadzi dzinatsoona mbiri yenyu mwari kana zvichibvira pfuurirai mberi kuti nashirikadzi dzinoona mbiri yamwari kubudikidza ndini mwazvita mwari nekuti magetsi kumba hakuna. Mangwana ndiriko kuchishanda magetsi kumba hakuna. Why should you stop? That is the devil. Kuti bana zvagumi mwaramba kupisa mupiro mwaramba nekutopisa marupa wacho mwaramba kupisa. Why? Why? Iro denga riri kuti ndiri pano wanika ndiri pano ndiri pano musashupika na Goliati pakati penyu. Ndiri pano handiri kuti kwamuri simbai kwazvo simbai kwazvo munatenzi simbai simbiswai nemasimba ake Jesu pachake pfekai zvombo zvekuti mugopiwa simba mugone kumisidzana so Davhidhi apfeka auya zvake kudai zvikazi ugone Davhidhi kuti ugone kumisidzana naDhavhidhi naGoriati simba chairo ndone ndakutanga kukupfekedza rekuti unorwa naSatani. Chauri kuona chakapfekwa naGoriati ichi hachisi chekurwa nenyama neropa aiwa chewakaotarisana nacho Goriati ichi handi chekuti wewe urwe nacho munyama neropa chakutoda kuti wewe upfeke nhumbi dzekurwa nadzo ugonamata zvekunamata iye ari kuti tarisei kana nenhumbi chaiyo yaakapfeka hapana kana chaainacho pano chaainacho hapana. Pati Davhidhi ari kuuya nekachivhiririso kudai kachivhiriri mwoyo wapfekedzwa zvino shumba yerudzi rwaJudha chidzikatiro chesimba remudzimu unoera chamuputira wari kupfeka nhasi unoyu kudai izvizvi. Ndataura nenyaya yenhumbi kuti ine influence.
Musati kana mwamoba mwapfeka kudai muchafanana kufanana muchafanana. Makambinge makazvitsaura pichada kuti muone kuti ndimwe mwaiendeswa kumapoto. Izvo zvinhu wariyo crew iyo ndo ichapinda next year. Ndo ichapinda next year. Mazodaro ko mwapfeka kudai atatofanana wasikana. After all ndakatotenga nemari yangu. Masikana uniform yakadhurai. Ndakaishandira uniform, ndakaishandira. Mugore ramabungu ndakaishandira uniform. Bati chiri kuda kusiyanisa ine wangu. Chidzikatiro chesimba remusi. Amen. Kwete kofanana. Iyo zvaari kuita ikoko awari kuti kumba kweda. Awari kuti marupa wabvisa. Awari kuti kuchishana hauyi. Makofanana. Makofanana. Kupinda musempundo ndo kudai. Kumbari nani ere kuchishana kwacho. Ndozozvona next week. Arupawo. Arumanikidzwa kumunhu karupawo. Arumanikidzwa kumunhu. Makofanana. Bati chako kusiyanisa chidzikatiro chesimba. Amen. Muchinyengetera zvekunyengetera. Yes. Yes. Mwari dai wakazotibatsira kuti Satani ari kurura kutsvaga waari kunyurura mukatumba. Usaita one of the victim. Victim yekunongwa so kunyururwa kudai. Kuti Goriati andoite zvaanoda. Panewe iwewe. Ichisvika achikushaudha. Uri mumba mwako chaimo kugara masero kudai. Uchishautirwa mumba mwako iwewe. Chibatirwa wana wako. Hallelujah. Ngekusangoda kunyengetera chete kundopfugama apa. Kuuya kuchechi. Kuteerera zvinoda Mwari. Kubvisa zvegumi zvako kusosera. Zvegumi zviyakuita kusosera so. Kusosera kudai kusosera musha wako. Wamwe vanochiona sekunge kuchechi kwakudiwa mari maningi. Hatimbodi mari yemunhu kuno. Hakudiwi mari yemunhu kuno. Kunodiwa ya Jesu yekusosera upenyu hwako. Amen. Pemwaigara muchirega kunamata. Chinyi chakakugarisai. Chinyi chakakugumburai. Wamwe munana baba munine makasungira zviguru. Wamwe mune vadzimai emuisida kusunungura. Wamwe mune varume vemusida kusunungura. Why should you stop? Just the devil gets on your way. Pray. Patiri kuda kupinda mumunamato. Patiri kuda kupinda mumunamato. Tinokunda hondo dzese nemunamato. Hondo dzese patiri kuimba zvinoronyo. Chimbofunga uone chiri kukudzosera kumashure. Chimbofunga uone chaunofunga kuti chindiri kudzoserwa kumashure nacho. Ichi hachiri kunditorera simba. Chinyi chiri kukunetsa? Chinyi chiri kukuvhiringa? Chinyi chiri kuita kama cross your way? Chauri kufunga kuti mukuuraye kunaka. Chikristu changu chiri kunaka kunatsosimukira so. Chikristu changu chiri kunatsosvika pachinofanira kusvika. Chikonzero